Bombshell Television, taking you to the maximum level of global latest trending stories of born and living different people. So please subscribe, like, share and comment our videos and enjoy. Inzira hadzo dzekufana dzinenge dzakasiyana siyana, asi nyaya ndanayo inyaya inosereresa yemukadzi adonherwa nepori magetsi anga kabereka mwana, vese vakafira paspoti. Ingati tambo ndo dzazotozovaguma, pori magetsi radonha, tambo dzakasvika dzichinoita se dzichinovarova vachitowira pasi vachivhaita se vaibva vafira ipapo. Inyaya inosereresa. Saka kana une moyo newekurwadza unenge wandinawo, just type rest in peace mu comment section umo, wongoisawo like pa this video ne effort yoyandaita, because kusubscribe it's free guys, it's free. So please subscribe to our channel tikurewo, it helps this channel a lot. So zvinotibatsira izvozvo, kana simba charo rekuti tirambe tichitsvaga zvakasiyana siyana zvekunge tichiuploada pachannel ino. Inongobiga mafans akasubscribe kudhara, vari kutozviziva, ndichataura nemazita nekuti makawandisa ndingakupedzei, nekuti channel yedu iri kuita se iri kukura each and every day. Saka mukadzi wacho, rega ndisingapedze nguva ndisingarebese nyaya, mukadzi wacho ndeuyo ari kubuda pascreen apo, ndiye mukadzi wacho nemwana. Saka mafotos acho akati wandei esaya, muri kuona zvinhu zvakangooma guys, pakaipa, handisi kufara zvaitika izvozvi. Tongoti mhuri yarasikirwa chemai munetariro, zvinoita se zvinowanika pati pakaipa 2 people ka 1 nemwana umana. Saka ameno zvinhu zvichiitika. Saka ndo nyaya ndandinayo. Don't forget to subscribe to my channel, also share this video, vamwe waite se vaonewo, pamwe vasati vadiscoverwa kuti kuna vasati vaziva kuti hama yavo yakaita se yakafa, ende ndo nzira yakafa nayo. Saka thank you, have a good day.